Hopewell Chin'ono aiwa ochizofumura ZANU-PF regime aiwa kune Al Jazeera aiwa munongoziva Al Jazeera kuti kana yobata basa inosiya yafamba nepo yasakura yazunza. Sandapinda mashoko atora muzara nhasi ndokuti bva subscriber wolaika wotina on the bell icon nokuti anoyapa hendo pake onyora achiti I've just appeared on Al Jazeera where I discussed the struggles faced by journalists in Zimbabwe and how the repressive environment coupled with the abuse of state institutions fosters corruption. I also highlighted the irony of Zimbabwe, which alongside Nigeria was the first country to have television sub-Saharan Africa in 1960. Yet Zimbabwe remains the only significant African country with just one terrestrial television station. This afternoon, I will be delivering a presentation at the Visit of Cape Town as part of World Press Freedom Day. I will share both my personal experiences as a journalist in Zimbabwe and discuss how the many-made Zimbabwean political crisis has led to the tightening of press freedom through draconian laws. Sando mashoko ari kuuya panapa achitaurwa panapa naHopewell Chin'ono achiti aiwa situation yemuZimbabwe aiwa especially nayo yemajournalist ndofanira kunoipresenta kuAl Jazeera aiwa anyatso kunofumura nyika yedu nyika yeZimbabwe kune Al Jazeera aiwa muri Zimbabwe ndiHopewell Chin'ono unoziva kuti anofambira nyaya ndijournalist achiti aiwa vakomana mabatiro atinoitwa muZimbabwe haana kutombonaka haasi kana safe aiwa kuenvironment yavo yejournalism. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aiwa aHopewell Chin'ono. Pinai mucomment section medu, saona subscribe, kulika, chinotina on the bell icon.